Freedom yakapiwa military aiwa pamwechete ne riot munyika yeZimbabwe tichiona nyika yakasangana nekutarisana ne this forthcoming Sabc summit takuona kuti yakuenderera tinoona kuti muvhiki rakapfuura tinoona kuti a soldier anouraya vanhu asati azviurayawo zvakomendwa nevanhu vanyasikona kuti aiwa this is unacceptable the regime under Idi Munangagwa aiwa ICC rinotona kuti aiwa my families ava kutosara aneronda Akto Sara anivende nekuda kukura kukito vamwe vavo nekuda kuma soja. Sara mbena mashu kabila nyungu wa mzora nazi undi vo subscribe ole kutu on the bell icon. Nuna mapurisa mzora nazi wazo kumenda vachiti ina memo seen by Zim Life. The officer in charge of Rushinga police station named the killer soldier is Corporal Henry Mwive of 22 combat group moods but was attached to Rushinga army base at the time. Mwive shot dead. Justice Makiwa is 33, Victor Mfaro Zao, a 30-year-old CIO operative, and Eva Nice Magwenzi is girlfriend. Tona kuti, chitiko chakaitika patona kuti masoja, so mungu zote, vanigwa chwamba vachipatrola, angane a CIO agent. Vanotaza kuirirana, ubashika pakuti, ame kuti angari possessed kana kuti, akangari under the influence ema drugs, apana anoziwa. Vajuto zancho kuti, anoshuda vangu vake, his girlfriend. Ne CIO agent asati azviuraya pano patona kuti aiwa nyika yeZimbabwe zvinhu zvakuitika aiwa asvatwa out of hand budze mafunguro enyu muri kudipa musoro pechitiko ichi ndinakume section yedu musano subscribe or like chantron the bell icon.